atimaliza apane nasi anonzi Yasha Mafiti muwaziya baba umwana asi mwana yamwana baba waviri saka ndichakasukudza vari vaviri na baba vacho baba Yasha uyaya hati mwaona hapa misi babati Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira inyaya yabuditswa na President Emmerson Mnangagwa. President Emmerson Mnangagwa avo vanga vari kumasvingo kufamba ravo ironzi kushanduka famba riri kumasvingo nguva vaita memorial service netombstone unveiling yemuzukuru wavo uyo ainzi Yasha Mafiti Mnangagwa muri Zimbabwe. Ndofunga tese takanzwa nyaya yekushaika kwaita muzukuru wa President Emmerson Mnangagwa last year mushure mekunge ainzi akadya chikafu chikapinda murong pipes akakonzeresa kuti awanikwe achishaika muri Zimbabwe. Zvakarwadza vanhu vazhinji muri Zimbabwe. So during the weekend vanga variko kufamba ravo kumasvingo uku kwavaita unveiling of the tombstone muri Zimbabwe. Ndofunga a lot of officials vanga vari present to this function anosanganisira ana Scott Sakupkanya, ana Nick Mangwana, Minister of IT, ana Tendai Mavetera, zvakare ne vana vaPresident Emmerson Mnangagwa, Sean na Collins Mnangagwa vanga varipo zvakare during this event muri Zimbabwe. So pane video yatakuvigirai yezvaiitika ikoko President Emmerson Mnangagwa vachitaura vachiintroduce vanhu avo vari vaviri. Toda kuti mungoona video iri mubva madzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Toda kuti baba na mai vemwana atimaliza apane nasi anonzi Yasha Mafiti muwaziya baba umwana asi mwana yamwana baba waviri saka ndichakasukudza vari vaviri na baba vacho baba Yasha uyaya hati mwaona hapa misi babati ukavunza huyu baba wacho ndo huyo, ukavunza huyu baba wacho ndewa saka ndona baba Yasha avarisi ivo ndo vanoziva kuti iye chaichaye ndoupi. Pavaikura mai vachivayamisa vaiisa makara paruoko dzakasiyana, ndamisana nered ndauzomisana nebhuruu, nokuti kana vakabvisa vanongomisa 1 vachizokorora vasingazii gara ikasi mai vakuaa okay vasara kumwasvika notenda nokuti zivana ndorokuita sei, ndorokufara toda kutese chifaro. Zvakare muri Zimbabwe during this event pane nyaya yakaitika zvakare an 80-year-old man uyo akatamba akaimpressa the president muri Zimbabwe. President Emmerson Mnangagwa akaimpresswa nekutamba kwakaita murume uyu wakasvika pakumublessa ne$800 United States muri Zimbabwe. Zvakare entertainment yaipiwa nana Varazipi, they were there vachientertaina vanhu during this event muri Zimbabwe.
So pane video ratinoda kuratidza zvakare an 80-year-old man uyo akatamba zvakafadza president wakasvika pakumupa mari anokwana kuita $8,000 after his performance muri Zimbabwe. Tinoda kuti muone video iri mobva matidza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Unogona kumira nemusoro ipapa muchazoona president taria ndozvinoita mazingo uyo wesina kwana mururuko uyo ajengu AJS AJS achina chamudhara uchambofire zvako zvaita mudhara chimira chimira zvakwayomupa dj wapresident mira munzwe hanzi napresident vane AJS saka ndikati $100 andika kusvika ndasvikapa 8 100 200 300 400 500 600 700 no you want 800 ndofunga mangozvionera muri Zimbabwe hazvina kupera mushe mastreets esocial media mushure mekunge this video raenda viral uri murume atamba yakatamba zvakaimpresa president kusvika pakumupa $800 vanhu vakachema vachitaura ivo vachiti mumwe mapresident hamuna mazigi, president afambe nezig. He knows kuti zig haisi mari, zig haisi currency. Why is he using my United States dollars instead of zig? You are to rachiti and the strongest currency iyo muno muZimbabwe. Singaziye kuti munoiona sei nyaya iyi yatrenda mastreets esocial media. Vanhu vakati one day vakabuda vachicomment on this issue vanosanganisira ana Hope Ching'ono pamwe chete naFadzai Maere zvakare namamwe maZimbabweans achitaura iwo achicriticize the president of not using the zig currency since top officials they know kuti zig haisi mari, that's why vachifamba nema United States dollars muri Zimbabwe. Tingaziye kuti imi munoionawo sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tauya panyavacho yomwana mudiki ndakazagwa watinoziva kuti wakaenda mudenga October 1944 mwari vanhu venyu kana vodokera chandapuwa vadokere zvakanaka His Excellency vanofamba nemabhazi vanofamba nemotikari vanofamba nemabhasikoro kana tarakita vanofamba nekoka nyaradzo yomuzukuru wavo taita chishamiso kwandiri kuti baba iyi wakaita saivarambe vachitonga mune zvakanaka vanhu vakwegura kudaro angokufara kuti nyika igova norunyararo